kuchinga mzai kwa turikita avatariri ve Sly Media TV. Pano tinokupa inau, zirikitika munaraunda matigere, zimwezino suisa. Uye zimwezino nge zishida kuti imimi sevatariri vedu mupindiri. Nasuno tiriku Gokwe kuchema gora. Tatitifure otichi wona update. Panyaya, iva kumana waviri wanga wabwa ku amnesty. Vajia, baba wavu. Tina mkoma scotch. Uyo angari patageti iwa kumana wakapona nipa buri retsono mshule meguzo budirira kutiza kuti atipe update kuti chi chakazo itika mshule mekusungwa kwe wakumana ava mshule mwekunge baba wacho wa release kwa apatruku nzo kuti wakazo sungwa tinoku chingamiza hii pano pa SlyMedia TV tinoda kuti mutsanangurire vatariri ni vatereri kuti chi chakazo sarachi chi itika isusu mshule mekunge tabu vatruku nzo kuti wakumana wakasungwa wakazo roa ko zvakazofamba sei vakomana ava sezvo vakomana vakanga vabatwa ava vekuraya mukoma vana ve mukoma wando uyo wandrumpa pechko naye vakomana ava vabatwa ava vekunge vaponda mukoma saka zvakaitika ndezvekuti baba wacho vakanga vasungwa vaendeswa kumapurisa kuti noko makanga muripo apa apa saka zvinhu zvakafamba sei saka vakamubva vareleaseswa necourt mazuva avo akanga akwana ekureleaseswa. Saka ndobva tazoenda kuya kumapurisa taona kuti ko maburisa munhu uyu sei ndiye munhu anenge atori honzeri ane vana ava vari kukonzeresa kudai dai mamuburisa sei apagara nitori nechi nenyaya yake nerimwe docket zvikanzi docket racho harisi kuita sei harisi kuwanikwa asi docket rakazotsvagiwa rikawanikwa mushure mazvo ndobva tateera munhu uyu akazonombatira kuri kunonzi kuzhombe kunitomba kala ndobva tabata ndobva tadzokera nawo court tadzokera nawo court ndopa vakasvika vakatonzi aiwa ngambogara nechekuita nenyaya idzi makanga maita runyoro kupira kuti baba vane ruoko mukati mazvo nokuti vana vaya vakazobvunziwa vakatoti isusu takazviita hedu asi baba ndo vakaita sei ndo vakapedzesa runyoro kupirwa totinzwo rune vanosvika ikokoko kugweru. Alright, imimi paipaya maiti vachaoneki patai kurukura muchiti vanogona kunge vari musango vanogona kunge vakawanda vakazobudikira ndofunga muchingobva samangwana acho wabudikira ndiri panonzi pa 10 of embers ndopatakatovaona tavaona inobva ndatokwira imemotikari yaenda kunonzi kuchemoa ivo ndobva watokwirawo motikari iyaya inobva ndadzikapapurazi ndobva wakwira ndobva ndafamba nawo asi ndaivafambisawo kumberi semunhu akanga achivhunduka vhunduka kuona kuti vari kuita nezvei ndobva tasvika paipaya pavakasvika vachipinda mumba vangosvika ndokubva vangobuda vangobuda ndobva vangoti uri kuona here moto uyu ndikati upi ndobva ndautarisa ndobva ndaoona moto ndobva watongobuda nekuseri kwekicheni ndobva vaenda ndobva ndazofamba kuseri ndobva ndaronda shangu dzavo pavakafamba napo pese nepavakarara mukati mepurazi rimo mune dzimwe dzimba dziri kumusoro uko ndobva ndaona pavakarara ndikaona vamuka kuseri avapo vakamuka vakaenda kunonzi kunitomba kala ehe saka moto uyu wango mataura zvemoto wanga uri moto weyu moto uyu hatina kunzwisisa taifunga kuti vanhu vari kumora nyuchi asi wakanga usiri moto wenyuchi wainge wemoto wanga usingafambi usiri webluu uita kunge kahweyelo uri nechekumberi mberi tichiuona kuti uyo moto iye ndiye akandotaridza kuti uri kuona here moto uyu inini matochi nachagari pano ndakutoenda ndo mabudiriro akabva aita saka kuzovabata makavabata mumashure memazuva mangani uye vakabatwa sei kuti vazobatwa pavakabva pataironga nezvemhuri kuti no munhu zviri kuitika papurazi apa zvingave zvega here vanhu vatimbofambai kwauya vamwe hama dzimwe dzakanga dzauya dzauya hama dziya dziya tiri mukati mekuronga pakabva pandabva ndachairwa runhare foni zvikanzi munhu uyu arara pakati panhingi nhasi iye zvezvo ari kufamba ari kuenda pakati satoita sei tikati aiwa kana zvakatodaro regai timbomirira izvi zvatoda kuita izvi munhu iye tikuda kutomubata ngaambouya ambogara apa anditi nokuti pachaferefetwa vakomana ava pane zvavachataura kuti takanga tiri tese isi tasiya munhu aita sei achienda saka takabva tafonerwa tobva tasimudza motikari ndobva tamutevera ndobva tanomubata asi pakamubata pacho pakamboda kuti netsei asi nechiitiko chachizikanwa nevanhu veikoko vaichiziva kuti ndozvaitika aiwa vakamuchengeta vakaita kunge vari kumutengera tengera doro ari pedyo
tichifonderana kuti tiri pakati tiri pakati zvamara tasvika panzvimbo ipapo ndobata ndobata mubata o saka vakabatwa ne community ndo yakazvaita endova kupolisi community akanga taitove nemapurisa ipapo mapurisa anga itori active kuti ko makasiya munhu sei saka haiwa nyaya yakanga yakutondetsa mapurisa ndobata puwa mapurisa nepfuti ndobata toenda nemotikari ikoko asi community yanga yakatomuchengetedza itoti ngaabatwe atigare nemunhu akadai munharaunda no pakanaka mukoma scotch ende tirikuzva kuti tichibva panapa takasangana na maiguru vakufamba basi mhuri makazobudirira here kufamba kufamba hatina kuzofamba tabva tazongoita zveuyu uyu nokuti zvinotaudza kuti mufi aitongo donza munhu uyu patuzi kuda kutosumuka kana kuti mwati nobaka baba pinda runhare kuti no munhu ari panapa is 20 k's kubva nepatiri kuti no munhu ari panapa hatina kuwanza kuzofamba Saka pari zvino muri kufamba sei semhuri purazi makazodii uye ndiani ari kuchengeta zvakamufamba sei purazi rakangosara rakadaro taangosiya mukomana anofudza mombe anopotowo achiti vakavharirawo anonorara samuel taangosiya zvakadaro imimiwo vemhuri veukama makabva mangobasiya pakadaro pari zvino takangopatarisa takapasiya Kuti chitarisa kuenda mberi muri kufunga kuti tichadi. Ya if mutemo uchikwanisa kunge uchiita vakomana if they are convicted anditi vakapuwa mutongo wavo nekukasika ndokuti president tiwane ma 11 anokwanisa kudzoka paprazi hapari zvino hazviiti kuti tipadzokereke saka mimi muri kugarepo izvozvi izvo zvino matondoona ndikutori pa next farm ndatongomuka kuseni ndatorara ku next farm saka ipapa ndikutofamba asina mombe dzangu ndadziona ndikutodzokera ndogara 40 k's away Wo mumbe munongoita dzokuya muchitarisa muchidzokera zvino. Ehe, mukomana anenge aripo anongovharira, ongosiya zvakadaro oendawo. Okay. Ehe. Kuvamwe vana mukoma, varikutiwo kudiwo na maiguru. Maiguru pa nemombe dzavo dzavakanga vabudisa kuti dziende kune rimwe farm. Vanga vati kobamukuru tata di kudzosera mombe idzi. Kati hai, imbomirai tichazozvironga. Na maiguru tikufambidzana mune zvakanaka. Vanofona nguva nenguva. Tichitarisa upenyu hwenyu mukoma scotch kubva paitika dambudziko here ndinoziva kuti makapona muneburi retsono. Vanhu vese vaiti vakutya kugara muno munharaunda. Ko imimiwo pari zvino zvakamira sei nekuti mukoma wakabatwa. Kungoramba uchingofunga zvisingaperi zvisingaperi hazvisi kumbopera chop chop asi takamboona ndufu dzakawanda asi ururu rwakakonzeresa zvekuti nanhasi ndinongofunga ndosaka mandiona izvozvo maway handimo mazviri vanhu vari kungofunga kuti ha dei vakangomutema nedemoka 1 taiti apamwe zvino maurayiro enzira yakatadaro nanhasi ko nharaunda vanhu vari kutiwo kudi nharaunda haitombozvitambiri aitombozvitambiri kuti vanhu vakadai tidambuona kuti mutemo unoita sei rwendo runoro pane zvinhu zvakadai ngatitarise kusungwa kwaitwa mukoma venyu mumandebvu anova umwe anofungidzira kuti akapedzisa mukoma wenyu futi mhosva dzake timambonzwa kuti dzakamira sei here mhosva dzake ipapa tiri kudzokera musi wa22 kugokwe takanzi tidzoke musi wa22 nokuti apa takambomubata nei kuti akambonipisira musha Saka iye pakabuda mwana wake akambogara kwemwedzi mina here mitatu. Pakabuditsiwa akati baba ndo vakaita sei ndo vakapisa musha. Right uyu akuvara vakuvadziwo pazvitiko zvokuuraya izvi handitika akugweru. Iyo baba wacho akatoti aiwa ina ndisini mwana. Saka mapurisa akati chibanditi kacha kuda kutoitwa. Saka iwo gara pasi kudzamarawa vaita sei vari cover kwauri kuri cover tozotaura nyaya iyi kukoti. Saka chitati tivhunzewo futi tibve taziva. Vakomana vekurohwa ava vekutemwa nemabhemba vari sei tinoita kunzwa nemapurisa tinopota tichifonera nekuvavinga ekuzvunga kuti vakomana vari sei vanongoti haiwa havari nani vari kurikavha vari kuchipatare zvo vakuhwawa okay vakuhwawa allright vari kuratidza kuti asi vari kukoparita nemapurisa vachitaura navo vachivapawo information yakawanda ehe varikutaudza kuti vari kutaura saka pedzisira kubva mari mwezuru hanza ndamuona asi haiwa information yevaripo vakambudzwa neakanga abvako kuti aiwa vari kurikavha no tinotenda mukoma scotch nenguva yamatipa iyi vadiwa vatariri mainzwa nyaya yekuchema gora ine vana vakaponda baba
Baba vacho vaiva nevana ava vakazobatwawo nekuti zviri kunzi vakaparticipate pakuuraiwa kwemunin'ina wavo nekuti kuri kunzi ivo ndovakazopedzisa mufi uyu. Nyaya idzi dzatenge chikunzirai vadiwa tariri inyaya dzinoitika munharaunda matigere. Vamwe vacho vanofunga kuti idrama asi inyaya dzemachokwadi. Imimo kana mune nyaya dziri kuitika kwenyu dzamunoda kuti dzifumurwe dzibude pachena, vaiti vezvakaipa vabude pachena. Tifonerei panhamba dziri pascreen. Anokuoneka indi simba rashe zvikanya ndichionekera Daniel Kachere akabata kamera yake.